Ini amai ini mukufamba muchitsvaga zvohure hwangu hwenyu hwamukuita pari patownship mapedza. Akazoona Samuel asvika mauma. Ndina izvozvo ndikataura nawo maererano nekwatuka kuti ndiri MuriHure andawada. Pindai munyaya vachuchisi. Zvakanaka. Unita midzi zvakaverengwa zvinzwa. Ndizvo zvandakazwa wakanyoresa. Steven Maninga zvakaverengwa zvinzwa. Unobvumirana nazvo here hungu kwete? Kwete. Zvakanaka. Unita midzi simudza ruoko rwako rwerudyi. Otini unita midzi? Tera mazwangu. Itini unita midzi? Ini unita midzi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsira. Mwari vandibatsira. Zvakanaka. Steven Maninga usumudze ruoko rwako. Otini Steven Maninga? Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsira. Zvakanaka. Unita, watiwo Steven akakuti MuriHure pamashops ukatiwo zvakakubvisa humu nechimiro mudunhu. Iye Steven wacho ari mwana kwauri. Zvino Steven ati handina kumudaro. Taura tinzwe mudare zvizere tinyasonzwa mahudziro wawakaitwa iwe kuti MuriHure naSteven. Sorry, makurukota mose. Ndamose vari muno mudare. Ndakaona mwana wangu achisvika kwanga kuma5. Akasvika akati maswera sei amai, ndakanga ndisiri mashopu pangu. Nandiri kune shopu yemunhu. Maswera sei amai. Ndakati aswera maswera. Zvakanzi amai ndimi wandingotsvaga. Kuba takambokwesherana paye nenhau yaCrowd makazoipedza muchiti kudii. Ndakati kana iri nhau yaCrowd handikwanisi kuti ndichitaura nhasi nokuti nhau ndiri muna April yamakuzoyazobvunza nhasi. Munozoya mangwana tozotaura nhau iyoyo. Zvanzi amai ndimi chaiyeyo andikutsvaga. Mataura kuti kudii kuna Serbia muchibva kurufu. Ndakataura kuna Serbia hatisumukei tiende. Serbia iye hanzvadzi yaSteven hatisumukei tiende kushopu kwake. Zvanzi handisi kuenda ikoko. Ini amai ini mukufamba muchitsvaga zvohure hwangu hwenyu hwamukuita pari patownship mapedza. Wandaita sezvakanzi dai mai amurama wangu kwakwanyangara uko. Ndikadai ndakakurovai munotonga musha stereki. Kanaka muchifamba muchiti piringa makumba akabhenda. Muchifambira nhau dzemakuhwa mukutsvaga zvohure hwako mapedza. Akatuka ubata amai. Akatuka ubata amai. Nhau yakanditukira. Inini ndakabvunza hanzvadzi yake tichibva kurufu Serbia semwana. Ndakati naiwe Serbia, munhu weuye wakati iwewe ishamwari yako hanzi ndiye akufambidzana naSteven. Zvakatsa mama handizviziva. Ndakati asi mataurirwa zviri kuita zviri kunzi iwewe unoziva nhau iyi. Zvino zvinozoita here kuti iwewe muroora ari kumba azenge achiziva kuti iwewe une zvaukuziva pamusana pegirlfriend rake. Zvakatsa mama handizvizive vanhu vakutaura izvozvo ngavandikwanira. Saka ndakatozoshamawo ndichiona Steven achindibvunza kudaro. Anhu ndipo paakanditi zvehure hwenyu mapedza iri pamukutsvaga zvehure. Makatukwa hure nekuti hure zvekutukwa kwamwete. Akangokuti MuriHure akati akati mimi zvehure hwenyu mapedza. All right. Steven, mapedza rama. All right. Steven wazinzu. Zvanzi wakasvika kwavari. Ukataura zvakanaka uine unyoro. Asi uchinyatsoziva kuti pane pandoda kunokobora. Ukati amai mimi muri kutsvaga zveupfambi hwangu kana kuti hure hwangu. Ko hwenyini? Kureva kuti ipapo ndepavari kuti iwewe wakavati ihure. Zvino ndepamavari kukumbira kuti dai mwana wangu andibatsira
andiudzawo munhu wandiri kuhura naye nevandiri kupiringishira makumbo pamashops unoti kunditaura chini mavese vataura mai vangu vaisi asi nhau yekuti vakavati munhu muchiwandokuisana nekuti mushure menge tataudzana namai vangu tataura nhau yatakataura ipapo amai vangu vakanditi nevango uri mumwe vanorapa chirwere chako ichocho ndonorapa idzi dzako dzipere mandikati amai nomutidaro inini kana mungataura kuti ndine idzi idzi yenyu ndakataura kupa mungandirumbidzi uri munhu akandipa idzi yacho ndonorapa idzi dzipere saka ini handauziva kuti patataura pana amai vangu vanifunga kuti mashoko avabvatsa ndakazoona samwa akasvika mumauma handina chinhu zvandikataura nawo maererano nekuwatuka kuti MuriHure handirawadaro wapedza handiti mukona zvaakuitika vakateerera mumwe nemumwe ane mapfumo ake ave agaziva kuti pakakandwa pfumo rerudzuru ndokandawo rerudzuru isurface to surface missiles guys ava vati ndakanzi MuriHure uyo ari kuti ndo vakanditi une chirwere cheedzi chirwere cheedzi hachiwanike nekutuka vanhu chinowanika nei nohure handiti hakuna akawana chirwere cheedzi nokutuka vamwe kana kuseka vamwe unotowana chirwere cheedzi nenzira yekuhura kana kuti ufambi saka kana takatarisa tiri kuona kuti ava vari kuti ndakanzi uri pfambi uyo ari kuti ndakanzi une chirwere cheedzi kurava kuti vese vakanongedzana upfambi vari vaviri amai nomwana amai vanogona kunge vakaonawo mwana paaihura paakatora chirwere ichi mwanawo vanogona kunge akaona amai pavaipiringisha makumbo vachiziva kuti ari kupiringishira Jonas uyu asi iwewe wataura kuti ipapa pandakataura nemazuva aya ndakuziva kuti amai zvavagumira kusvikira vazosvika pakuditimira samo ndozvizokutaura kurava kuti pamazwi acho wauri kutsanangura kuti wakataura ndo mazwi avari kutsanangura kuti iwo wakavati MuriHure iwayo ndomazwi andikutaura asi kutaura kwatikaita nawo vati kuino amai akuita zvamakuti kuwadzimai vangu kunga vakaziziva muntu kudina alright zvakanaka iwewe waudzwa iwewe nawo mazuva aya ekuti ndozviri kutaura amai vakwavo mumusha menyamuna vamwe vakuru vari nawo mambo wangu zedina amai vakafunga mumusha vasingaperi amai vava noti dzangu imi dzavo aiwa mukureva iwe handisi kutsvaga zvanaka musimo wandiri kuchera ndewangu handisi kuchera musimo wangu ini kana ndaenda kunochera mbeni ndikaona musimo woshana ndinosiya hazvinei nokuti imbeva nokuti yandiri kuda chii imbeni ndichachera musima wembeni ndiri kuchera yako iyo misima yamai ava hatimboisiya ndati imi mumusha menyu vamanyika hamunai vamwe vakuru here varimo sabhuku wenyu akatama wakatadzawo nei kuenda kuna sabhuku nai sabhuku yaimundibvunzirowo zvekutaurwa naamai vangu asina kupinda mupfungwa zvakanaka kwemamairita maudzwawo mazuva aya hamunowo mumwe chete wamakaenda kunotaurira ndaudzwa nemwana naSteven panguva iyoyo zvichiitika zvichangopera kuitika ndakaenda kune muzukuru akanga ari pamashops vadamuti ndiri kukumbira yagwinyere tiende kuna Serbia ndinobvunza chandatukirwa naSteven nokuti Serbia ndiyo wandaudza muzukuru uyo akaramba kuenda ndokubva ndadzoka kushopu kwangu ndobva ndanosvika pandasiya ndaudza vana vangu kuti ndakuenda pasabhuku ndobva ndaenda pasabhuku ndakuenda mwana wangu yakashedzera zvakare akati zvoni kana muchida kuenda kwamuda kuenda endai inini ndini ndinonzi muvhini yacho chaiye kana varume venyanda varume venya vana chokuita pandiri ndobva ndasumuka bva ndaenda pasabhuku asabhuku ndanovatsanangurira nyaya yangu asabhuku vakandipowo rudzidziso vakadzosera nyaya kune madzibaba angu ndadzokera kumba ndakatosvika madzibaba angu pamasitoro vaitoudzwa kudhara nenhau iyoyo nevanhu kuti zvaitika panapa mudzimai wako atukwa zvisingaite nemwana wako handikwanisa kutaura navo
ndakabva ndanguvasira maki kana kutya handina ndobva ndaenda kumba. Ndaenda kumba ndokakazosvika madzibaba vangu vakandibvunza kuti ko chii chaitika. Ndakabva mukaona ndabvunza mubvunzo ndikakubvunzai kuti ichi chichi mukati chigumu haikona kuzotaura kuti chinogonya zvinozobatana neruoko rwekubereke fambai nokuti chii chete ndabvunza kuti hakuna here kwamakaenda mukati ndakaenda kumuzukuru akaramba ndikazopinda munzira kuenda kwani kwasabu ndakuda kunzwa kuti pamakasvika kuna sabu imi munotaura kuti sabhuku mamutaurira akakupai rudzidziso ndozvakataura ndii hamuna kutambira rudzidziso irwo. Rudzidziso rwandakapiwa nasabhuku mandisina kungeenda patsanangura vakati 1 tiri kutarisa kuti uremu hwenyaya yenyu isusu tinogona kunge pamwe tichikudzvanyirirai munogona kuita zvakakurerukirai ndokusaka inini ndikazoenda pamurake. Nama inini matundeni umwana nditeta maifambani One imi chikurukura nawe Steven uyu makambomuonera inini mukadzi uyu handitomuzi handaitozviziva kuti vanodanana. Ndakatozoita zvinhu zvekutonzwa mushure mekunge hanzvadzi yake ndatanga kuonana nemukadzi uyu. oraitira zvinhu makaita zvekunzwa rwamazonobvunza nauyo. Ndakabvunzwawo mwana uyu Serbia semwana wandagara ndichimbokurukura naye ndichisheya naye. Hamona kuti pamwakaparasa usama kuti nawe mumwe munhu aitaurwe nemumwe munhu ndoanonzi anga atonzwa nakumakuku imi makatsanangura nawe yaSteven kwaangasi dai makamuona Steven makamuona here achifamba nomudzimai iye inini izvozvozvo ndakatoita zvekutonzwa saka tiri ndinodzi kunzwa mani uyezve pamashoko pamukatukwa pacho pataundi chiri pakanga pakazara vanhu vakawanda vatori panapa vashoma nokuti paibva ugumbo hwafetraisi vatori munomo chaivo vashoma pane vanhu vakanga varipo. kana vachitaura kuti paive nani kureva kuti panga pane vanhu pavanhu ivavo hamushayiwa munokwanisa kuti uyu nokuti vanhu saka at least mune munhu mumwe chete kana vaviri vamunoti ava ndio vanga varipo vanogona kumira semawitness vanogona kubvunza nedare. Ichocho ichokwadi asi kuti kana yanyaya nokuti vamwe dzinziri shamwari dzaSteven vamwe dzinziri shamwari dzangu inogona kurambika. Pamashoko emini ataurwa naSteven kuti makamuti chirwere dayarapo chirwere munoti kudi ndakamuti zvauri kutaura izvo unozvimiririra here zvauri kutaura kana kuri kurwara kwouri kuita enda unoningirikina enda unorapwa kuti tungudzo tuuri zvandakamuita. Imimi muchiuya kudare pasamoni rinenge rakanyorwa kuti vene pakadzi dzenyu dzinova ndo dzichakupupurirai pakutongwa kwenyaya pauwiri hwenyu mese muri vaviri munofanira kunge mune pakadzi dzinopinda mudare rino dzinova ndo zvakubvunza nedare kuti ndianani vakanga varipo vanani vakanga varipo watambura uwande uduku wachiuya nahuzuri dzinova ndo uchakupupurirai. Chechitu Steven unoona dore unoona doro mashoko ari kutaura uri kuata una kuataura ndizi ko zvichida pamwe wakataura wakadhakwa amai ava vanorwara ira havarwari ndaikurudzira kuti mudare muno kutaura chokwadi chinoratidza kuti zviite zvakanaka sei ndiri kudaro tanzwa amai ava vataura nyaya yechiwe kunzi vakataura nyaya yechirwere asi vane matauriro avari kuita kuti apa handakudaro ndakadai apa nova ndo zvatikutarisa kwauri Steven kuti dare rino iri richikwirwa munhu haangangoti kubva kumba kwake okwira nyaya from nowhere waifanira kutseketedza kuti mashoko andakataura ndeaya asi pakati zvakati nokuti nyaya yekuti uhure harisi shoko rakaipisa stereki asi inongotaurika nokuti unenge wagumbukawo handiti asi nekufamba kwenguva kana takuzonzi uhure tichaurwa mutauni chimbi ndopanozoitaurei. Pamusoro Steven mosva wabvuma kuti wewe chokwadi wakatukana namai ndizvo zvope chawaramba wedi chipiri kuti ndakavati ipambe asi kuchinjana makachinjana mashoko
amai avataura vachiti vakazochinjana newe vakataura mazwa vakataura musana kunge machinja namashoko ekunge vati ndizvo ka sangewo mhosva yekuti makatukana nevanhu waramba chete kuti handakwatiwe akatuka kuti chii vakakuti kudiwe pavaituka iye akati chii iwo kwangu wati kudii ndakatamiaaakuchipindira nyaya dzangu sei muchifamba muchititsvaga pese pane ndichifamba ini kakichinga chitadza kuita ndifunga vakazvitatu mamwe ese kutadza kupinda kudananame asingauye kumataya but koini mamai sei muchigara muchiita zvinhu zvokuda kutaudza chete mumusha nevanhu kudzimwe nyaya dzatodziboridzei ko iwewe wakonyiwa neiwewe ndamai ka wanzwa kuti vakwirira dare wakonyiwa nei kuudza mumwe wako mumwe chete kana ndisabhuku kana munin'ina kana ihanzvadzi kuti ndezvandaitwa naamai avo akusaziva ipapo mamwe nekuti kana munhu samunhu atouya tiida kutungumirira kuenda kudare plus mubvunzo wangu wanoda kubvunza vati pane nyaya dzatogara tichinetsana nyaya dzamaigara muchinetsana dziboridzei sakundidzisana chaizvo aiwa ka kusanzwisana kuti vakanditsika vakanditotema ndosatiranguzwa muno ndodzinovhura zvinhu izvozvi ndamai nemwana makambodanana here nyararei nawe tiri kurivenga inhau yekuti amaya vakauya mubhawa unovariri bhawa ri kurwenga mukoma wangu inini kana asipo ndinini ndiripo ndichitarisa zvinoitika mubhawa imomo saka vakasvika vane shamhu vakapinda katatu aya kota musoro nyaya yanga iri yenyaya dzacho ndedzei yakairi nyaya yekuti ndaivatsiura kuti kwamai ndinodarirei mubhawa remwana wenyu amunopinda neshamhu akazara vangesitazavisa hachafara vapay attention kwamuri bhawa racho nderei ndiri mukoma wangu ndinindiripo akaida kurova munhu akanga avaita sei andinonhauza vangatadzirana saka pandati kwamai munodarirei apo tichiuira ipakanzive nyarara pano kutaura mwana nyaya isi yakwedu taitinozva pane dzimwe nyaya asi isisu inini muonero wangu pane nyaya ipapapapa kutaura nyaya yekuti makadzisana namashoko shoko reuhure rinofanira kunge rakabuda nyangwe ava vakazotaura zvavo zvechirwere asi nyaya yekuti uhure mukadzi mukuru asimuke achikwira nyaya pasina hazviite izvo zvazvo amenoti chakamirwa neti kudii Alright, zvakanaka iregai tive tinoipedza. Chekutanga mhosva iripo rekuti akarwadziwa zvakanyanya ndiye aenda kunomhan'ara vanhu veamai vako zvakare. Iwewe nokuti mazwi yakabuda mukanwa mako hauna kuzvitora kuzvikoshesa, asi ava vakarwadziwa saamai vako. Uri kupanzvisa? Iwewe kana wakatukwa ukanyarara, ava vakatukwa vakabva vaenda kunomhan'ara. Hazviwa kwaona? Zvinoratidza kuti iwewe pachako unotengesa mubhawa here imomo kana chii chaunowanikwa uchida pabhawa ipapo? ndinotaiso muchikandisana anenge aripo ndichingomiriwo nematambudziko anenge ndichingomuro zvangu ndirimo. Unonwa doro, mazwi aunotaura yese wanwa doro unoyayeuka. Zvakanyanyisa unoyayeuka. Saka pazuva iri izwi raukaburitsa rakagumbura mai vako nderekuti chii? inini nditaura naamai ndakataagaisiyana neni sei kutafunga muchiriro ndasai musha uno wese waita pavana vachagarisana vachawirirana pamusaka penyu nokuti kutaura kwawaitaka kuti pamusaka pamai vako ndezvipi zvinhu zviri kukuitika mumusha umo zvavari kukonzeresana? amai vakukonzeresa murana chako nevanhu especially papa tinauya vakabvunza iwe imamo yekuti ndizobvunza handodzi yangu kuti musikana uyu wandiona akagara mushoku mako anganidana nehandodzi yako ndozvandibvunza izvo ndo zvinhu zvakanaka. Mese muri vaviri namai vako hamuna hunhu. Handiwazvinzwa nokuti muri vanhu vakuru ende pane ukama hukuru hunokosha. Ndimai vako kubereka here avo vekukutumbura?
ndama muning'ino wa baba kuti vanhu kwedu ndamai mwana kana ukarohwa mbava na baba vako kana tina mai vako haudzorere, kana vakautuka kuti uri benzi haudzorere, nokuti ndokwatinobva tichirayiwa vachiti iwe zvaunoita izvi siyana nazvo, zvinenge zvichivarwadza. Saka pekuzvitaurira hamuna imba, hamuna imba. Saka sei makaenda kunosvika papublic ndipo mutanga kutaura? Hamuna imba kupublic kutukana, munoziva kuti imhosva kana kumapurisa codification. Imi mobuda panze mutanga kutaurirana, mazuva munofana kutaurirana mumba makavhara. Pakushaya hunhu kwenyu mese makatadza amai nemwana, asi wewe mwana hauna kupa respect kuna amai kumubereki wako, nokuti kana mubhaibheri munotaura kuti kudza baba wako namai vako kuti mazuva yako yawedzerwe. Saka wauzoda kuti mazuva yako yawedzerwe. Saka kana uchida ungazoenda kunomisikidzana namai vako, vanokuchengera kavo, because ndo vakabvira vachikuchengeta kubvira uri mwana mudoko. Iwe ungaenda unoitira chanje amai vako, ndiwo unoenda unosarudza baba wako iyoyo kuti amai dai mada baba, ndiwe uri mwana. Saka nekudaro apa mhosva makaipara yekushaya hunhu netsika. Saka imimi amai chamanga muri kuda kuti muchenurwe nacho chii? Mama, inini sekuziva nhau ndodzosera kwamuri, nokuti inini handina changu. Senatokera munomboitawo dzimwe nyaya muchidziona kuti nhau idzi dzine nhau dzatinotonga idzi dzinofanira kunge dzichidai kuti rodzorera kwamuri. Isi tinofamba maererano nekuchenura munhu. Watukwa ndiwe unoziva gravity kana kuti force yematukiro yawaitwa, kufumurwa kwawaitwa, ndiwe unoziva ukosho hwako. Saka isi tiri kupa platform yekukugezesa kuti aiwa mwana wako akakutadzira. Tiri kuda kuti mwana ava anosunungukawo mangwana nekurespecta. Iwe hauzoenda kunomubatira kana kuti godo kuti mwana ava anosangana neminyama. Ndiwo unosunungura mwana wako kuti pamwe kana ari rombe ndiwo mamai vacho muri kutokonzera. Saka ndimi munofana kuti mwoyo yenyu yakachena, mukatsiura anomhanya kuti amai vangu vari kutaura. Hamuna kuenzana. Iwe uri mwana, iwe uri mai. Ungava mudoko asi uri mai. Iwe uri mwana ungachene musoro asi unoramba uri mwana. Saka chitaura titonge dzimwe nyaya wanga uchida kuchenurwa nei kuti uyu sori yake akutaurire. Chitaura sori yako chicha uri kuda? Ndoda ng'ombe nembudzi. Ngatinyararei. Mirirai. Chichitaurira. Urusekenda zvavanoda. Kudeongoriwe. Sezvo mese ndakuona imuine mhosva, asi chikero chanda kunoremera kuti amai avatukwe. Hapana kukakavadzana kana kupikisana namai. Apa tinenge taakutaura kudzivirira vanhu vasina mukana. Tinoda kukudzana. Saka naizvozvo Stephen ucharipa mbudzi 3 kuna mai vako.
imwe chete ndeyedare kudzivirira kuti vanhu vanofanira kuzvibata nekuzvikoshesa miviri yenyu. Pane mazwi yakapfumuka yasina hunhu, mazwi ikoko kuexchangeana mazwi kwamakaita. Ndesaka imimi ndataura kuti muri amai, asi palipo pamakatadzawo. Imimi ndimi munofanira kutanga netsika kuti vana vatevere mashure nehunhu. Saka muchapuwa mbudzi 3, imwe chete mbudzi ichaenda kudare. Ndofunga ndizvozvo.